Kwazulai kwazulai muri Zimbabwe ndauyo kwa muri pano na senti ni nyaya yandaka kubatira yandiri kusangana nayo iri guta uwo na ba advocate Nelson Chamisa bari kuzupindura bo munyu nyaya iri kunzi every general has their own way, many ways of killing a cat. Bari kunzi mumwe ne mumwe ane nzira dzake dzegura ya cats dzegura ya giti, because nyaya iri panapa ndiye kuti pa pins wanyaya yiku Uganda kuna na Museveni ende va Chamisa chaita kuti vapindure nyaya iyi havasi kupindura because of munhu uyu chete ndozva ataura, but vari kupindura nyaya iyi vachidziva kuti vanhu vazhinji vanga vachingovaenzanisa nevanhu vakasiyana siyana nemapolitical parties akasiyana siyana nevanhu vazhinji vakasiyana siyana venyika zhinji maopposition. Saka ivo vari kutaura kuti mumwe mumwe ane nzira dzake maurayiro anoita se anoita, but tisina ari kutaura zvakawanda with due respect. Tingangoti apa kune nguva itwa kunonzi kusekana kwana kamba nekuti Bobby Wine asati ahwina election. I think vakamuka try kuvapa muenzaniso yakaita seyana Hichilema, maybe it will make sense. But even though vaHichilema vacho vakatogara muopposition kumakore akawanda, kuZambia ndo vane record yekugara vari muopposition yakarebesa. Anyway, nyaya yatangira apapa va advocate Nelson Chamisa vanga vati true genuine leaders are in short supply. No one has greater love than this to lay down its life for others. Jesus Christ provides a great example and template for extraordinary leadership. Vandiona nyaya iri panapa apana anoda kuzota sei zvese zvinenge zvitorwa nevanhu zvezve iye mivivo ngavaende pamperi ngavano ndo panapa pari kupuhwa munhu kunzi no one is greater love than this to lay down his life for others. Hakuna nerudo rwakadaro rwekuti unoenda pamberi it's in the Bible, but ine zvakawanda zvayapindura chamusanga lide ari kumberi ngazodai. So I think inonyatsokwanisa kupa chokwadi chinenge chiripo, because it doesn't make sense at the end of the day kuti iye aende pamberi asacrifice life yake. Saka anozoita president wacho ndiani at the end of the day? Because he is someone ari kutotraya kuita se kufighta of futi. Saka hapana anokwanisa kuda kuita se kuita zvakaita Jesu zvezve. But ndopazouya nyaya kutaurwawo nemunhu ari kutaura kuti true real Bobby he is in the street with the masses, never utters God is in it, but believes faith without action is dead and dead. James 2:11 Bible versus Bible mumwe adzoko ne Bible asapa example kuti vabobi vanenge vari ma streets. Ndo pazotaura kuti navaya advocate Chamisa vachitaura kuti every general is their own way, many ways of killing a cat. Ndo nyaya iri panapa, mune munhu ane ma strategies ake ende vanhu musamhanyire kuda kungopa munhu ma strategies kuda kuona kunge munhu asiri kuziva zvaari kuita. Saka ndonyaya hombe iri panapa. I understand kuti mune zvizhinji zvekutaura pamusoro penyaya iyoyo. Ndakachikumbira kuti mungondiudzawo muri kuionawo sei nyaya iri kutaurwa navaadvocate Nelson Chamisa iyi.